Mascara say my diaries. Hi. Hi. Mascara say. Mascara say. Hello. Mascara say my diaries. In Indonesian Tanya kana kutita. I'm hosting Youth Diaries today, and today we're going to be talking about Yeroora. So basically everything Jakuita Yeroora in Indonesian Tanya kana kutita. So I'm hosting Youth Diaries today, and today we're going to be talking about Yeroora. At the end of the show, we're going to have someone, thank you, we're going to have someone who's going to come through, and then we're going to talk about, he's going to answer a few questions about Yeroora. So in the meantime, if you have something you want to talk about, or if you have something you want to add, then you can come through. Let me just add the WhatsApp number. Okay. Okay, I'm going to try and pin this. Yeah. So that is the WhatsApp number that you can call through. I hope you can hear me loud and clear. So that is the WhatsApp number that I just pinned at the bottom. And you can call through, and then we can talk about Yeroora. My name is Ta, for those who didn't hear, Kanabuti Tanya, and I'm hosting the Youth Diaries today. And nasitine titaura nyaya Yeroora. Yeah. Ndinonzi Tanya. Basically everything Jogita Yeroora. For example, when wanenge diaspora, how do you explain to your partner kuti Yeroora chi? Even for some of the youth, I'm sure kuti they don't even know the purpose Yeroora. They don't even understand kuti what is it about. I'm 21 years old. Ndiripo zvangu makadii maitina. I hope maswera mushe my diaries. And the parents are charging too much Yeroora kunge we are being sold. Yeah, that's what we want to talk about. Kuti ti natsonzwisisa kuti how far. Okay.
That's why I'm saying kuti zvani, like you can call through. Manje parents acho mukaenda tinozodzidziswa nani kuti roora chi, and tinozoziva sei kuti nyaya dzacho dzeroora dzinofamba sei. So we need my parents as much as my youth so that we can all get educated. Hi Serena. So what I'm saying is, some of the youth don't know kuti roora rinofamba sei, and we might not know kuti what's the purpose, kana kuti zvinobatsira chi. So basically tikuda kudzidza kuti what's the purpose yeroora and the process yacho inofamba sei. And if I was to be kana kuti diaspora, how do I explain to my better half kuti roora chi kana asingazive? How do you explain to someone asingatomunzwisa kuti roora chi? Oh, sorry. I'm so sorry to chichaiti. Live a cut. And they are not charging a lot. Varungu buy rings for over 10k, and others really expensive. Vematongo vacho vanenge vasingatozive kuti kuroora kudii, because like most of my youth vanoti kuroora kutengesa munhu. Saka most of them don't even know kuti roora racho chi. Zvakutoita kunge kutengesa vana. Let's go. I'm not married. Ndikuda kutoziva kuti marriage yacho inofamba sei. Ndikuda kutonzwisisawo. Roora is supposed to be a token of appreciation from the man's family to the girl's family. But then vamwe vanoti zvoni girls are appreciated, ko varume sei vasiri appreciated, because vanoendawo kuchikoro just like us. And Roora is just like, okay, we have a caller. Hello? Hello? Hello, Tanya. Magadi zvenyu caller. Tinofara Tanya, muri right? Ndiri right zvangu. Maswera sei nevamwe vese muchirongwa? Taswera mushi. I hope maswera bo. Taswera kufara kuona ma new faces achiuya palive apa achiuyawo nenyaya dzakanaka idzi. Thank you. Tikuda kudzidza kubva kune vabereki vedu. Yeah, kudzidza ndiko munhu tinodzidza nguva dzese, munhu wese chero iwo vakuru vacho vada kutodzidzawo. Ndizvozvo. Kubetserana. Ndizvozvo. Yeah, tingangoti panyaya kweuena yakanaka nyaya yekuti roora chii zvinofamba sei. Ini zvangu roora ndichiona ndakazvitarisa kutsvaga ukama pakati ari kuroorwa naari kuroora kuti paite ukama neukama plus nyaya yekuroora tinoda kungobva naye mushoko raMwari. Shoko raMwari handiti rinoti hanzi munhu hazvina kunaka kuti agare ari ega.
munhu anofanira kunge aine mubatsiri wake akamukwanira. Zvaitobva mushoko raMwari izvozvo zvokuti munhu anofanira kuti aroore uye futi munhu anofanira kuti aroorwe. Saka nyaya inozoitika pakubvisisana dzingava mombe, ingava mari kana kuti chii, zvinhu zvava zvekuti kusimbisa ukama, zviya zvekuti haungachazongotori mwana wevanhu kuti ungogara naye pasina kuziwana. Panozobviswa zvinobviswa zvekuti muchiwirirana. Saka kurodzana hakusi kuda kuomeserana kana kuita sei, kutowaka ukama ndo zviri pakuroora, nekuti vamweni vanozvitora zvisiri asi chaizvo zvinotongodiwa kubva mushoko raMwari. Kuroorana kunofanira kunge kuriko, kusiri kwekurwadzisana, kuri kungoti inini ndoda kuti ndiroore, munhu wandoda kuroora wacho arodawo zvikuroorwa here, arodawo kuti ave mudetseri wangu here akandikwanira. Kana tawirirana vabereki vedu tovazisa kusvika pakushanyirana nekutanga ukama kuti muri imwe chete. Ndizvozvo. Ndine mubvunzo matizvoni roora harisi rekuti vanhu vaomeserane. Saka mhuri yemusikana inomezha sei kuti apa mwana anofanira kubvisirwa 2000 kana kuti apa mwana anofanira kubvisirwa 5000, zvinozouya sei? Ipapo zvapo pari trick, asi tichida kubva neshoko chero raMwari. Tichida kubva mushoko raMwari, kuverenga shoko raMwari checheva, panenge pasina munhu hafaniri kupihwa figa kana kuchadzwa kunzi mari dzakati. Hazvifaniri kuitika izvozvo. Zviya zvaitoitika mushoko raMwari zvava zviri kuappreciata kwaita vanhu, kuti ndatora mwana wavanhu kuti ndikomutora kunoti ndavangogara naye pasinawo kutenda kuti makandiberekera mudzimai, makandiberekera mudetseri wakandikwanira. Zvasingazonyatsi kungoitawo. Pane paunongoona kuti haizvazviiti. Asi manje zvasiyana nezvetakurarama vanhu isusu mukugara kwedu, zvichitana nemarudzi futi. Nekuti haizve zvaakuitika marudzi, umwe naumwe unongochaja, but ari kuchaja achionawo godzi yose musikana pauri Tanyawo ndonototaura kuti murume wangu mukomana wari ndidatitu anonzi blessing anoshanda kwakati, anodai family yavo yakadai. Ukazvitarisisa izvizviwo kana pauri kupfimbwewo uchifamba, unotanga kubvunza kuti unoshanda kupi, unodhiraivha mota yakaita sei, unodini. Wasikana zvachinje zvasiyana madhezi ano kana usina ka-CV kanenge kakasimba maererano nekuwana kudiwa kwako kunonetsa. Saka manje wasikana unozotipa vabereki, zvekuti vabereki vakuchaja vanonga kutoziva kuti hapana patiri mpudzi yadhora, kana tiri nempinga, kana tiri nemumwe munhu akaita so, vanenge vatoziva. Saka kuchaja roora kuri kuenderana nekuti munhu ari kubvisa ari kuwana zvakadii. Ndo zviri kuita vanhu, asi handisuti ndozvo zvinofanira kunga zviri. Zvinofanira kunga zvingori kuti inini maonero andinoita, kana kuti ininiwo ndazava newo mhuri ndichida kuti ndizotorodzanawo kuti kurodza mwana wangu, ndinogona songoti munofanira kungoita zvinhu zvekuti zvinosunungukirawo mukwasha, kuti even mwana wako kwaari kuenda semwanasikana kwaari kuoroorwawo kuka haazopindi bhizi yekuti mana machajiro takaitwa kudai. Saka zvava zvekutoti ameno tinofanira kunga tichinzwanana tiri pamwe chete, ende zvisiri zvekuteerana futi kuti hausati wabvisa iwowe kana kuti wazodai. Zvinofanira kungobva pasi pemoyo wemunhu. Kana ari munhu anonzi munhu ane tsika nemagariro nekuziva shoko raMwari, munhu anofanira kutongoziva ega kuti munhu andine mwana wavanhu, ende ndofanira kuti ndidini, apa ndiri kuda mwana wavanhu. Sungoti wakomana newasikana, unofanira kuzotora kana musikana chaizvo, kana tichida chaizvo, unofanira kuzotora mwana wavanhu wambobvisawo something, kwete kungoti unototora mwana waridzi wogara naye, haunombobvisa kutoita mwana utodini. Hazvifaniri kunga zvichidaro.
Right. Maita basa ndazvinzwisisa ndofunga kana vateereri vazvinzwisisa. Maita basa zvekuti nekuita call through nekutaurawo nesu. Aiwa tiripo kuti kana tingori free tinewo mukana zvirongwa tinge tirimo tichibetserana tichitonzwawo kuti zvinofamba sei. Ameno ndinobvunza imimi muri mutyairi kuti munofungiwo panyaya idzodzidzi because apa ndataurawo kuseti kwangu nemaonero angu pfungwa dzangu asi imimo todonzwawo kuti kunyange usati waroorwa kauri musikana sematauro ndaita tinokomana kasi todonzwawo semi vasikana kuti mune pfungwa dzipi pamaererano nenyaya yawatanga. Inini sekunzwisisa kwandinoita roora is a token of appreciation. Saka hazvifani kubva zvanyanyoita kunge vanhu vanoda kudambura mukwasha kana kuti mari yacho inoita sei inoti wandisei. Saka inini sekunzwisisa kwandoita kungovaka ukama zvisingazoite kuti vanhu singazoite kuti kana kuti mukwasha azoremerwawo. And I think kuti roora haifanira kunge iri based nekuti munhu anoshanda basa rakaita sei kana kuti anowana mari yakaita sei. Ndo mafungiro angu. Indinoona sekunge nyaya yeroora yakanga yauya zvakanaka but sevanhu tinopedzisira taakuabhisa zvinhu. Saka eventually zvakangopedzisira zvaakuita kunge mari yacho yakunoti wandisei asi nyaya yeroora yakanaka zvekuti. Yakanaka ende uchaona kuti iwori pfungwa yako kana tiri pamwe chete pauti ingori nawe kungotenda kuti maandiberekera munhu ende munhu iye handingangotori munhu uyu kungotora chete tinofanira kuti tibvisewo something tindogovaka ukama kwacho. Unoona kana panonzi mombe yemusana yamai yemusana baibai ndii kuti wakaberekawo kamusana wamhomzi mombe yamugara zvinonzwisisika izvozvo kuti pane zvinofanira kuti zviitwe seizvozvo kutenda chinhu chavanozoonawo mai kuti mombe yemusana yangu iri kufambapo ndiye mwana wangu anenge achingokuona kuoneka wakadii wakarorwa ingoti ndopezvire ndikashoma kuti mubiyo vana mai vakunzi kuiuraya kana kudai chero yababa nemabhachi nemablankets urikufabata. So zvinhu zvokuti kana iwo kuona indo chero iwo mukwasha wacho ine mwana waridzi zvinofamba zvinongofaya so kwete kufaya kodi kuti munhu arikubudirira ichi mazina ari kana ichi madziaiwa but mutongotiwo muna mungori mese both kumhuri wakaroorwa nebwakabva kwacho vanhu muna michifambidzana zvakanaka. Saka ndizvozvo kuti kuroora hakusi kurwadzisana hakusi kutsvaga ende hatifaniri kuti munhu nekuti anowana kana kuti 10,000 per day saka isusu kana takuda roora tofanira kuchaja kuti toda 30,000 US nekuti munhu anowana mari everyday yakadai because kutotaurwa kwazvo tichiona zvinonzi mukwasha mukoko haaperi kudi. Wakamboinzwa? Ndakambozvinzwa hangu. Saka ndizvozvo manje handopazviri so kungowanisana ngatingoti tinzwe ende tifone titaure because tikangoramba tiri mucomment section munga unotosha kuti wakaorganisaka tangofona kuti tionesane tichitaurawo kana paine mumwe anenge aronga auda kupinda anogona kungopinda ake asi kana pasina ine simba tinaro rekuti titaure tichibvunzana tichizwa kuti tosiyirana papi. I think regai timbonzwawo vamwe and then kana pazosarawo time tozodzoka kwamuri asi maita basa zvekuti handofunga hatadzidza nezveroora. Newe ndinotokutendawo nekuda kuuya netopic nedinginjira rakadai. Waita basa Tanya, taakuziva zita chasara macontacts kumainbox uko because ameno pamwe tichaona kuti tolonja manifesteri uchawazwa nemashurugwi nechaoda kuroora kwakanaka kwatogara nezvako saka kungogadzirira. Alright. Maita basa zvekuti kupari tiposeka wazvina unomboseka wakatanya unomboseka ndaseka ndaseka chiso chako twakasunguka wakadai ndaseka. Maita basa pane comment iri panapa anzi I think roora from a religious point of view
is different from cultural aspects. From a religious point of view, it's the blessings in the church, and from cultural point of view, it's when they follow whether they are Ndau, Zezuru, Ndebele, etc. And they'll specifically tell you procedures to follow, e.g. chakre kuno ya mai ya baba ya groceries. I think we're going to have another caller. Vachanatsotitsanangurira kuti nyaya yeroora yacho inonatsofamba sei, votiudzawo maprocedures avanenge vachiziva, like zvataurwa zvitsvakirai kuno and like dzimwe mari dzinobhadharwa. Oh, hello. Hello. Maswera sei? Maswera sei? Taswera. Timuri kuchijoina pachirongwa. Nyaya yenyu iri kunakidza. Handizvozvo. Saka tiri kuda kuti mutitsananguriro zvamunoziva pamusoro peroora, maprocedures nekuti purpose yeroora chii, ende kana kuri kunzi munhu unenge uri kudiaspora waona munhu wako waona maybe haazive kuti roora chii, ndinomutsanangurira sei kuti roora rinofamba sei zvekuti anonzwisisawo? Roora harinetse kutsanangura nokuti hakuna rudzi rusingaroorwe. Mutauro ndoinongosiyana chete. Vamwe vanodaidza nokuti dhauri kwavanobva, vamwe vanotiwo zvakangosiyana siyana actually. Pachivanhu chedu isisu tinofanirwa kuroora kubatanidza ukama, kuti uzikanwe kunzi wapo. Kare kwainzi kubhadhara chuma, zvichira kuti waingobvisa chuma chete watoroora, chakangonzwa wauya nechuma chako watoroora. Asi nekufamba kwenguvawo nekuchinjawo kwakaita zvinhu, kwakazoiwawo zvemari, kwakauya pakubviswa mombe and so on and so forth. But iko zvinezvi zvazvo zvakunyanya kuti omeni kuti vanhu vanenge vaakuzisisa mari, vaakuita sevanotengesa vana. Ndizvozvo. Purpose yekuroorwa chaiyo ndeyekuti iwe urege kubhuliwa kunzi aiwa takangokuwana mahara iwe. Asi kuti uwe pamusha uchinzi wakaroorwa. But sometimes vakomana vacho vanozoita sevanoti kana aroora munhu anenge atenga munhu. Panozoti ndakatenga munhu ndopaya pekuti munhu anenge akachajwa mari ekuti unoshaya kuti kana ivo vabereki vemukadzi havana mari yacho. Kuroora kungoita kuti vanhu vabatanidzane, muzivane. Chinhu chikurukuru pakuroora, kubhadhara zvinhu zvinodiwa zvokwamai, ndokunoti netsei kuna amai. Kunoda kubhadharwa mombe yeumai, kune zvavanoti mafukidza dumbu, koti zvavanoti majasi aamai, negumbeze. Gumbeze riri very very important kuna amai, nokuti rinogona kuzokonzera rushambwa pane vana vamuchazobereka kana vasina kupuwa gumbeze nemombe yeumai. Kwanzi asi vana vanozobatwa seproperty. Hanzi asi vana vanozobatwa seproperty manje. Haubatwe senhapwa nokuti unenge wakatoroorwa, unofanira kutoremekedzwa. Mukadzi akaroorwa anoremekedzwa. Mukadzi asina kuroorwa haaremekedzwi pamusha, pachivanhu chaicho. Mukadzi akaroorwa akanobvisirwa mombe yeumai, akabvisirwa majasi, akaitwa sei, akanobhadharwawo kuna rusambo nemombe dzedanga, anoremekedzwa pamusha. Haana kungouya. Mukadzi asina kubhadharwa anoitwa semunhu akangouya sepfambi kupfuura. But kana wakaroorwa wakauya pamusha, unofanirwa kuremekedzwa
uri amai vemusha. Okay. Saka nyaya yeroora iri kurerekera kuculture kana kuti iri kurerekera kureligion, because pane vambotaura kuti it's also religious. It's also religious because kana kune mamwe religions vanoikudza zvinodependa kuti unenge mamuslim chaiva vanokudza, but mamuslim chinoitika ndechekuti vazhinji vanotiwo murume mukadzi ndianoroora murume, which is different. Ndiwo unobvisa mari and so on and so forth. But kwedu neculture yedu isisi murume ndiye anenge achifanira kuroora. Alright. Okay. Saka ma-procedures erora. Murume unzi wakaroora. Kana pamusha pemukadzi wakanorora unotambirwa semukwasha. Vanenge vachikuziva kuti uyu ndiye mukwasha wedu. Ndiye akaroora pano. Ndiye murume watanya. Vanokutambira nechiremekedza. Asi kana usina kuroorwa hapana kuremekedza. Iwe murume wacho hauremekedzi, mukadzi wacho hauremekedzi. Unenge mombe dzemashanga. Okay. Saka ma-procedures erora anofamba sei? Mari dzacho dzinobviswa like kuti ma-procedures erora anofamba kadai. Pano zvinodependa nemaculture kana kuti kwaunenge uchibva kuzumba kumaramapfungwe kana uri kumasvingo kana uri ndevere kana wherever you come from. Anongoti siyane mbichana, but zvakangoda kungofanana. Unotumwa munyaya ouya pamusha penyu kuti atauyawo kuzoroora. Ivo vanodaidza vobvunza kuti munomuziva here uyu. Iwewo kana wewo ungochiziva kuti kune murume wako ari kuuya, vanatete vanenge varipo. Pane someone ati auda kuedda something after this call ndozokudzosai and then motaura zvamune muchida kutaura. Taurai zvenyu uncle. Alright. Voya nanatete votaura tauya nemukwasha munyaya ndiye anouya ipapo. Votaura kuti tauya kuzoroora kuna Tanya. Vane language yavanoshandisa. Kouya vanobvisa mari inoiswa mundiro. Mari iyo ndio paunozononga kuratidza kuti uri kutenderana nazvo, unomuziva murume uyu, iwo unonga. Hakuna kubva kuti pane toti murume wayo ne5,000 unobva watora 5,000 nese uchukurira munhu. Nokuti pane tenga vachada kunhongawo. Ndizvozvo. Pamwe vanenge vari 5, 6, 7. Vese vanofanira kunhonga nokuti vauya kuzowitnessa kuroorwa kwako. Pane vari kubvunza kuti kwanzi earlier on mambotaura kuti gumbezi ramai riri important. Saka vari kubvunza kuti what is the actual importance yegumbezi ramai? Sorry? Kwanzi earlier on mambotaura. Nanchiti earlier on mambotaura kuti gumbezi ramai riri important. Pane vari kubvunza kuti mati gumbezi ramai riri important. What's the actual importance yegumbezi ramai? Amenofona izvi arikuita ndisina kupanzwisisa kuti gumbezi ramai riri important pakuita sei. Gumbezi ramai riri important kana nokuti amai ndo vakakubereka vairara negumbezi, uchiwetera gumbezi ravo uchitsei. Saka vanenge vakuda gumbezi ravo. Okay. Ndanzwisisa. Alright, ndanzwisisa. Ndosaka riri important. Saka kana wachinge wapedza kunhonga manje, mukwasha muya anozobvisa mari yaanoisa mundiro. Kana pamari yamanenge manhonga kana pasara imwe inenge yasara, pasara wotuma change tushoma. Vamwewo vanenge kana uchida murume wakuziva kuti tichazoda unodya kumbawo, panogona kungosara kuti change so. Iwo murume achatora imwe mari upamhidzira pachange iya oisa zvekare. Ndopachinotorwawo mari yerutsambu ipapo, ndopanotorwawo mari dziye dzinoripiswa kuti matekenyandebvu, machakuti
mukwasha akazoya pamusha akatizvidza, akazoya akagara pacheya pedu, kunoitwa zviripwa zvinenge zvichiitwa depending kuti murume wako akanga achifarisa sei before you got married. Nekuti kuna vamwe vakomana vanofarisa kaanobva auya obva bharafu arumba muambuya asina kumboroora. Zvino anoripiswa zvese izvozvo. Vamwe vanokuona zvako kutarisa wongoti okay tichasangana. Handinoona. Vachingokona kumadobidobi ako uchiya uchigara pamba pavo uchibharafu uchinwa tii uchiita sei. Vanoziva pavachakuona. Kune vachangotibata tiri kutaura nyaya yeroora. Basically tiri kudzidza kuti roora chii ende roora rakakosherei. Kune vachangotibata. Okay. Saka munhu anofanirwa kuti uve mukadzi anozoita pamusha akadzikama anotambirwa pamusha zvine muremekedzo unofanirwa kuroorwa. Kutaura nevakomana venyu kana kudhiaspora ikoko kwamunenge muri munofanirwa kunyatsovatsanangurira kuti isusu paculture yedu ungandida tingagarisana asi paculture yedu for you to be respected amai vangu vanofanirwa kuwana chakati nechakati nechakati, baba vangu vanofanirwa kuwanawo chakati nechakati nechakati, baba vanotengerwawo majasi avo, vanotengerwawo bhutsu dzavo. Kana pasina baba pane anenge ari baba kana hanzvadzi yako ndi baba izvozvo. Vanofanirwa kutengerwawo bhutsu dzakanaka, kwete kuzotengerwa dzaginimbika. Unotengawo dzaunokwanisa, anotengawo dzaunokwanisa, kwete kuzotengawo the cheapest yokungopfeka nhasi mangwana ibva yabvarwa. Unotengawo murume anofanira kuvhaliwa mukadzi wake. Mari yaunoda ndo inovhaliwa mukadzi wako kuti uri kumuvhaliwa sei iwo murume. Kana uchingoti yatingobvisawo zvingoti zvitibve zvirova kuti iwe rungotiwo chero ndangoroora hameno ndangonzi ndaroora. But kana uchida kuisa value unofanirwa kutengawo kana ndiri seni nechitoda dzakanyatika dzaginini nesutu chaiino kana uri kuvhaliwa mwana wangu. Saka ndine mubvunzo chinozoita kuti titi alright apa Tanya anofanira kubhadharwa 2000 apa Mary anofanira kubhadharirwa 5000 chii? Character. Nokuti sababa namai tinoona kukura kunenge kuchiita vanhu kuti uyu kauyo achanetsa anotinetsa uyu mwana wa. Pane vari kuramba hanzi pamati character kola hanzi asirizvo ba. Asi ikare munhu kuti iwe unozoona kuti mwana wedu aroorwa zvake but vamwe vari kuti ndizvozvo. Kazhinji kacho icharacter ndo mazira atinoita kungoti munhu wega unonatsoweya kuti uyu mwana uyu ameno kunonogarwa here ikoko. Handizvozvo maita basa zvekuti nekuita code. I think pana someone ane zvekutaura because I can see kuti there's someone who's trying to come back again. Saka maita basa nekutsanangurira kuti roora chii. I think tese tiri kudzidza maita basa. Okay, thank you. Okay. Anzi but hapasiripo panobva abuse yevakadzi here zvaakunzi ndakakutenga. Okay, we have another caller coming through. Hello? Hello. Makadi. Hi. Ndiripo. I need to contribute 2 cents dzangu.
Okay, thank you. Ndoza true kutoda. Aiwaka isusu sevanaka, we actually think kuti isnini, let's say for example ndine ma siblings 2 and it's like 3 in total, and then umwe ororwa 3,000, umwe ororwa 7,000, umwe ororwa 15,000. Aposi kuti tengesa iro vamana character kuita sei mwana kwanzi zvoni vabereki kana muchikura vanenge vachitarisa kuti uyu Tanya uyu character yake akaenda anogona kungodzoka, kana kuti uyu Mary character yake munhu ari right anonovaka musha zvakanaka. Saka macharacters vanenge vapolishe macharacters ndo zviri kutaura. Saka vari kuchibreeda here. Is that what they are trying to say? Kwanzi kuti vari kuchibreeda kuti vachitiona kuti uyu yanoqualify for this range mwana. I feel like kurora should be done in a way yekuti panoita a relationship yekuti kana vakangoti munhu wese anororwa maybe mombe 3 zvongodzirora it's mombe 3, like the same thing they do pamombe yekuti hanzi mombe inoenda kuna mama kunoenda mombe 1. So as kurora mwana, it should be just put vana vasikana vese vanororwa mombe 3, because isusu vana vasikana toita business takutoitwa business ka ororwa let's say 7,000 odzoka murume anomurora the next time ororwa futi 7,000 havagute here. And that's sometimes zvinozoresulta as well in abuse kuti wagara mumba machona nemurume anonyatsokutarisa sourara mari yangu kai anokudza kuti muka undibikire breakfast na6 a.m. because iwewe ndakakubhadhara. I think that's nyangwe sewakadzidza sei hazvina basa, you can still experience abuse nemurume wako. Parents, hear me out. vabereki kwanzi musatichaje mari dzakawanda because tiri kuzoabuswa mamarriages imomo tozotanga kuti hema equal rights what takuda kutsvaga zvinhu zvekuzvicompensata nekuti maparents mimi munokara you agreed. Thank you, Kola. Maita basa Kola. I think it's true kuti sometimes my relationships tinopedzisira takuabuswa because sometimes mari dzacho dzinenge dzichichargwa it's like tiri kutengeswa and tinopedzisira takushaya balance my relationships because kuroorwa kwacho kunenge kutengeswa. And I really think it's true because it's very easy kuti munhu akuabuse kana akubhadharira mari yakawanda, because I think with our generation it seems very much as kuti munhu akaroora anenge akuchida kutenga, and the more money I think munhu anofeel more pompous, saka zvinopedzisira zvaakuresulta in abuse sometimes. So I think kuti zvambotaurwa zvekunzi roora kuvaka ukama hakusi kuda kukwadza mukwasha kuti saka anototipa mari panapa totobva tatoita kana get rich ipapo. No, pane someone anga achiti they want to come through again and share one and can request that. Can you call again if you want to come and add something or if you want to come and say something? So I think we are all agreeing kuti the purpose yeroora kuvaka ukama pakati pemhuri yemusikana nemhuri yemukomana. And it depends in the background mukwasha. It's our culture. I think ipapo it shouldn't really depend nekuti munhu anotambira mari. It kind of seems unfair. I don't know kana ndiri kurasika zvangu, but it seems a bit unfair. Haisi nyaya yekuwanda kwemari kana zvichatengerwana papfuma, inyaya yerudo. Ndizvozvo inyaya yerudo, but sometimes zvinopedzisira zvaakuita kunge tiri kutengeswa.
Okay. And Shawane request pana someone anga I request ashida kujoina. And Shawane request yacho. Okay. Okay. So I think turikuwirana kuti kuroora kuvakaukama and sekutaura kwaita last caller musatitengesewo vabereki because tinopedzisira taakunoabuswa mumamarriage umu chinzi takakutengai. Okay, we have another caller. Hello, Masquera say. Hello. Masquera say. Masquera, ndiri pachirongwa here. Mongo muri pachirongwa. Right. I think I agree in part nekola yapedzisira kutaura. Okay. Kuti zvimwe zvacho zvinenge zvazvokutengesana. If we're saying it's our culture and chirango, how come zvimwe zvacho dzimwe mari dzacho dzinozochargwa dzinoenzanyanyisa? Hapasiripo here panozobva mitauro yekuti ndakakutenga kwozobva nyaya dzeabuse. Kana chiri chirango, why shouldn't it be standard or at least something chinoafodekawo nevanhu vakasiyana-siyana? Because pane mutaura ambotaura achiti zvinoenderana necharacter yemunhu. Dzaamombe pamarket ka kunzi yakakorerera saka inoita 7,000, iyi inoita 5,000, iyi inoita 2,000. Ndizvozvo. Yeah, I also agree with that. I think it leads sometimes, or in most cases, to abuse, because zvinopedzisira zvaakutoita sekunge munhu anenge atenga munhu. And then we forget kuti the purpose Yeroora is not to buy someone and it's not to sell mwana, it's kuti tivake ukama. Oh, I lost caller. Okay. That's fine. Okay, there's someone who wants to be added.